I grew up mufamily yakarombiwa kwete zvekuseka. Ini ndakatanga kuziva bonde ndiri 20 years asi chakandinetsa handina kumbobuda ropa or kurwadziwa and it was 4 August 2009 my boyfriend akabva anditukirira kwete zvekuseka. Ndakamuudza chokwadi ndikati chokwadi handizive murume and ndiwe wanditanga. Takaita nguva tichinetsana kusvika anditiza ini handina kuziva ndabata nhumbu. Musi wa 7 May ndakabva ndazvara mwana wangu musikana ndikadzokera kunogara pamaparents angu. Amai vangu vakamborwadziwa vakazvitambira ndakazofuririka in 2013 ndikadanana nebenzi zvaro aiziva ndiani kuti anoroora achiramba vakadzi. Ndakatizira paye ndatove nenhumbu then January 2014 ndikazvara mwana wangu mukomana. Baba havachabatike ndava kungosemwa paye kuzosvika ndapiwa gupuro from 2014 handinazve kuzoda kuita munhu nekuti pandakazofambawo I was told everything nepakashinwa kusvika ndibve umhandara ndakarwadziwa nanhasi ndinorwadziwa ende mweya yetsvina ikakutamba unenge uchingodiwa nanasamusha vane misha yavo or tumaben 10 so ndakatozoona kuti zviri nani ndisiyane nazvo ndoshandira hangu vana vangu mhepo dziriko vedu vemweya yemadzinza iriko hama dzangu life iyi yakaoma judge me if you are perfect but ndizvo zvandakasanganawo nazvo izvozvo.